Junior ndiye senior. Sorry madhodha, ndoitwa DJ Mukanya anoita kuhweretani. Ndiri kukuchumukamidzai mose mhuri yeZimbabwe kwamuri mativi man'a enyika kwamuri ukoko, nevari kuZimbabwe vacho tinongokuchungamidzai isusu kuno kuti tinofara saDJ Mukanya, tinofara tisingakanganwi vanhu vaMwari. Tinokumbirawo kusubscribwa nekulaika nekusheya pavhidhiyo iri. Nhasi ndine muimbi anoitwa iye King Beto vamuri kuona vari pasaidi neni ava. Vazhinji vangava vasingamuzivi sezvo wakatanga zvemangoma manje manje, akusaki kudhara. Amen, ndokunati manje manje izvo Kingman vatova ne vakatotanga kudhara, but isusu edu seDJ Mukanya tatanga kuvaonawo nhasi pano sezvo vaditsikawo nhasi nemangoma avowo takatangawo kumanzwa hakusi kudhara, vakatanga kubitawo mbiri zvamanje manje. Ndisingapedzi nguva, mhuri yeZimbabwe, regai tambire King Beto. Makaita one King Beto? Ndiri fit zvamunoona kudai ka, kunge ndapinda mustudio menyu ka, kutaura kuti ndiri fit. Dai ndisina kupinda muno ndaide ndiri kumba ndichirwara, kana kuti maide manzwa kuti hakuna chifana chanongwa ngeambulance chatoendeswa kuchipatara chatoparara. Okay, zviri kutaura kuti King Beto vari fit ende vari pahit, ndosaka nhasi tauya navo. Tinouya nevanhu vari pahit, vasiri pahit hatiuyi navo. Yeah, man. Ndosaka tauya naKing Beto. Mambo Geto. Okay, Kingman, vanhu vangada kuziva kuti imimi kumusha chaiko chaiko kuZimbabwe munobva papi? Iri kumba ndobva Chipinge, ndokwandinobva. Ko amuna mushonga? Handina mushonga amaya. Usafungidzira kuti vanhu vese vekuChipinge vane mushonga. Hayi maya, vanenge vasina mushonga. But Chipinge andinotaura manje, Chipinge inenge kadini wodhi kukura ndidi. Saka inini ndingati mandinobva Chidimbu, ndobva Machecheche, nomandinobva Chipinge yacho, but inenge iri question, inenge iri Chipinge, ndopamashedzerwa inoizwa ne. Okay, saka vanhu vangada futi kuziva kuti King Beto ndiani, zita rake chairo chairo, kuti King vanonzi ani? King Beto handiti? Ivo vanhu vanoda kuziva zita rekuti King Beto ngavazive rekuti King Beto, vanoziva ravanoziva. Ah, but rekuti King Beto sati riri pachitupa, pane rine rimwe riri pachitupa rekuti King Beto iri ka yeman ngeremangoma. Saka munhu wese ka anonge achindiziva, ha, unongoziva iri riri pangoma, iri riri pachitupa chazova tichimutsa next month patichauya pano. Because ndiri kufungidzira kuti ndichadzoka next month, because izvezvi kune kumwe kwandoda kumbondopusha. Vaiti vari kumbondidanyana paCape Town, pane interview yandoda kumbondopusha futi. Hazviri kutaura kuti muri pahit zviya zvatambotaura. King Beto, kune vasikana vachaona vhidhiyo iri vane vasina kuwanikwa, vane vanakirwa futi ndimi. Musati matopedza kutotaura ipapo, King Beto vari pakutsaga, saka vanenge vatolaika inini King Beto. Saka mabhebhi tokwanisa here kuzomapawo nhamba dzenyu? Yeah man, yeah man, mongodzinyora ipapa modzita. Saka nhamba mabhebhi ndidzo dziri kubuda dzaKing Beto ipapo, mobva matora. Okay, King Beto, vakatanga mangoma zvarini? Ya, ndingati King Beto muchidimbu ka vakatanga mangoma kare, but hakusi karesa. Vakatanga 2023, ndipo vakataka ngoma 1 vari kumba kuZimbabwe, but zvakaramba kupushika. Ndobva ndati nawo ngandimbodini, pandakambukawo kuno kumhiri ndikati ah, ngandibozamawo chaivawo chipo changu zvandaingodawo maningi, ndaiva nevavariro yangu yekuti ndoda kupusha mangoma, because ini kutobva ndichiri kuchikora ndaipusha mangomawo zvaizvo zvekungoti tinongoembeswawo ndisina nyadzi tsero pasemburu vedu zoti ndikatatanga kuemba vaizoguma kuti iwe haunyarari neiko, because havandoziva kuti aiwa chipo chaivako chekuemba chero muchechi mabrothers aitova nekutoziva kuti King Beto kana vapinda ndimambo wemugeto, ende zvese zvavachataura nezvichange zvichibvunzwa zvese zvinenge zvivachi zvinge zvive correct. Okay, tinotenda. Ko King, ngoma yamakarova imumwe yamunoti iyi ngoma iyi ndiyo yakaita mukurumbira, ende ndiyo yamakaona kuti iyi, alright, ngatiti ngoma yamakambobuditsa imumwe yamunonatsa kuona kuti iyi makaipisa? Ipapo ka ngoma dzandipusha panapa dzandiri kuona ka itu dziri kunyanya kundipusha, dziri kunyanya kutenderera. Ndeyekuti kudini, yekuti kudini? Ya, pane one yandakaembera pariddim, ndingati ndakariembera pamhemberero yekuti Oh, Peter. Mhemberero iro rekaSimblex. Eh, Oh, Peter. okay. Iyoyo, ah, kana kuti Ndingatiti iyo ndo iri kupushawo nyanawo. Because yaimwe yandakaembera kureading raBoss Day one. Okay, okay, okay. Iyo iri kupushawo futi nyanawo. Zviri zviri nani pane dzimwe dzachona, dzimwe dzacho dziri chii? Dziri pasi. Handiti? Okay, yeah man. Saka ndingati ndo masong andakadi andakaimba anondipusha. Yandakaimba pamhemberero, yandakaimba paBoss Day waridhimu, ndiyo ngoma dziri kudini? Dziri kundipushawo pamangoma dzangu dzese dzakawanda. Because pamhemberero ndakati iwe Peter ndiyo ndakaimba chero kandiramba katatu kunge Peter. Okay. Handifi ndakaripita upenyu hwakadaro. Oh. Ndotya kudini? Ndotya kukita. Okay. Saka vanhu vakabva vabata mashoko angu vobva vazwa kuti zvandinoimba nezvandinotaura zvinoitika mulife, kuti hongu ungarambane musikana unorambana naye kana mukadzi wako unorambana naye kana kuti marriage yako yoparara ndi wobva wada kudzokorodza futi, hauzivi zvazvinenge zvakazopinda mukati memarriage yako. Saka unenge wakudini? Wakutya. Ini ndinotya hangu because handizivi pamwe ndogona kungokita ndadzokorodza futi. Okay. Saka that's why ndakazoimba kuti chero wakandiramba katatu kunge Peter, handife ndakadini? Ndakaripita. Upenyu hwakadaro, ndotya kukita. Alright, okay, okay. Ndio maimbiro andakaita yandakaimba kuna yaBoss Dewa. Ndingati iyoyo iri kupusha, but vamweni vasinganasi kuitereresa. Iri kupusha kune vanhu vechikuru, vanhu ndo vari kunyanya kuidini kuiterera terera. Ava vakaita vechidiki ava vari kungoiswa havo, but ine mashoko akati kurenyana. That's why vachiona zvakadaro, vachiona ngari haisi kupusha bhobonya. Okay, alright, King Beto. Vanhu vangada kuziva kuti imimi pamasongo enyu mune vanhuwo vamakamboshandidzana navo here? Ndichiti vanhu vamakamboshandidzana navo, ndiri kuzama kutsanangura kuti mune vanhu here vamakamboimbawo navo? Ya, ndingati vanhu vandakambofisha navo vakawandisa. Yeah man. Vakawandisa zvekuti kuti kuvaverenga ndingavapedzi, vakawanda. Ngatipo vaviriwo vatatu ka. Ah, ndingati muchitumbu ka, ndakaimba naJanice. Yeah man. Ndikaimba neumwe mufesi asati asimukirawo, saka zvinonetsa kuti asimukirewo futi sekutaura kandakaitawo. So but uri kudini? Uri kupusha, uri kuteverawo kumasure ukeduwo. Okay. Eh. Alright. Vakawanda nana Junior Mushona ndakambobata navo. Vakawandisisa zvisingaiti, nana Jack King ya vakawanda zvokuti tichiri kumapusha izvezvo. Tiri kuenda nawo mangoma zvokuti manje manje muchamazwa. Okay. Yeah. Ya, zviri kunzwika, King man. Imumu masongo enyu kana vanhu vachida kumawana vanomawana papi chaipo chaipo? Munenge munoita zvokusendera nebluetooth here kana kutiwo muri kuitawo zvechimanje manje? Ah, ikoko titoriko, zvechimanje manje titoriko ipapo, hakuna kwatisiri, kwese tiriko. Ungave wasecha kuFacebook unondiwana, kuTikTok unondiwana, kuYouTube kese, handingati kese, kumadande mutande ese arimo, ndinobatika hangu. Ndinobatikira hangu. Ko vanhu vangadawo nhamba dzenyu kana kungotaurawo nemi? Alright, tisati taenda ukoko, saka vane veida kukubatai sezvo mati munowanikwa kese, vanosecha vachiti kudii? Vanoti King Beto here kana kuti vanoti kudii? Natsai kutsanangura zvizere kuti vanhu vachida kukusechai kuti vakwanise kuwana masongs enyu vanokwanisa kusecha vachiti kudii? Ya, paplatform yangu yandiyoshandisa zhinji zhinji ka dzakasiyana siyana, zvine apo neapo dzandoshandisa ndiri ndine dzakawanda. Vanogona Iri kushanda pari zvino yekuti vanhu vakato Ah, dzese dzinoshanda pasi, kuti dzese dzinoshanda matauro andozviita, asi kuti dzinenge dzakasiyana siyana, kuti iyi ndogona kuti ndikaishandisa iyi, ndomboshandisa iyi, ndikaposta uku, ndoposta neuku, ndinenge ndaida kuona kuti kuri kupusha style yake. Vakaenda futi kuYouTube vakandoti King Beto vanondiwana. Vanondiwana ikoko, kana kushandisa zita remufana wangu inini vanoriwana ikoko futi, uri kupusha futi, vanongosvika voti try more ikoko, zita remufana wangu, vanobva vatodini, vatondiwana ikoko. Vanowana mufana wangu koneke YouTube, kana kuenda futi pamwe pana producer wedu futi, vanongosvika voti Junior Muchiona, zvinongobva zvabuda ikoko futi. Okay. Vanhu vangadai vachida kukubhukai e, vasingazivi kuti ah, King Beto dzimwe nguva mune WhatsApp wo idzi kana kutiwo Yeah. phone number Pese pa munokwanisa WhatsApp. kungovadanidzira. Pese ipapo handiri kubatika ende ndogara ndo online zvekuti kutaura kudai ndambotodzima foni yangu kuti isasati isapinda mameseji ende isandiitira noise nekuti ipapo imwe magarira tatoita ende yambotodavira nakudavira ipapo. Yeah, man. Saka nhamba ndingatoti nhamba vanongoti 0 6 1 061 0 6 3 063 ehe 4 5 5 5 Yeah, man. 8 2. 8 2. Yeah, man. Okay. Yeah. Yeah. Tinotenda King Beto. Dzimwe vachadziona pachini Pascreen. pascreen. Okay. Dziri kushanda because dzese toshandisa kana posho vachandibatirawo. Tinotenda King Beto. Mungangosiyawo mafanzi enyu ka machivarovera ka freestyle. Ya. Kuvabhilivhisa kuti zveshuwa muri pahit. Ya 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 ya. Ende munotevedzana nebeat. Zvekutoenda. Munovaitira mashiri. Beto mambo wemugeto. Ha, hechi Chomwe. Chakaipa mheni mambo wemugeto. Ha, chero wakandiramba katatu kunge Pita. Andifi ndakaripita upenyu hwakadaro ndochakukita. Ndati chero wakandiramba katatu kunge Pita. Amanje ini andifi ndakaripita upenyu hwakadaro ndochakukita. Mambo kwemugeto. Ichi chakaipa mheni puma sikete haizvo kana chidhoma chofanga mutofoti yezvo. Ha, ndina Junior Mushona panapa toda kuirikita Shona nekuti isu tiri mashona tinotaura Shona toda kuwachisa vanhu vanoda kuti isu tinokita manje andifi ndakakita sapita andikurambi chero wakandiramba katatu kunge Pita manje ini andifi ndakaripita penyu hwakadaro ndochakupita ndati chero wakandiramba katatu kunge Pita manje ini andifi ndakaripita upenyu hwakadaro ndochakupita nekuti iwe baby.